Hi guys, welcome to T Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Ketty Masomera achinyomba mai Titi achita kaskit kekujeri kekuchikurubi. See full video guys. Ma1. Shanda, waiba mari dzevanu Shanda. Shanda. Sakurirano koko. Ndiri celebrity. Celebrity muno. Ndiri ma followers. Muno. Ndani 2 hours dani nzana. Muno. Kujika kubva makuseni. So tinugazi kwa kutano ngasadza nemasoto. Chef ndinzikire kuti. Shanda. Ukabira mari dzevanu kayo. Shanda. Ndifika kaba futhi. Aiwa break richauya Shanda. Chikurubi yandiko yandoro. Shanda. Waiba mari dzevanu kayo. Mari murodha nditori futhi chef. Mera kana asina kunyomba mai Titi mari iri kuramba. See.